Ayo baba, tunakusura naze kurujumba namziwa ndimuri kumhepo ndikuri chikadzimuka. Ayo vakandimaka unoona zvotisingaoni ereka ngwere dzenyu kaiti. Ayo dzatakairaka dzatekatele kwasahwira kunotomura minzwaka. Ayo vakasanganawo nadzo yava tinoti isirika nawe kupedza kuti pasiro kupedza zvanzi makadini vazukuru vangu. aiwa ndinotekera kana ana mhofu hanzi aiwa ndinosimba nhai mana mhofu. zvino kwakadiko naana gwenzi zvanzi kwakadiwo nhai vana gwenzi. ndinoro reketo hanzi aiwa ndizvo vazukuru vangu. ndinokugamuchirai mukati mematare bweredza zvanzi ndinokutambirai mukati mematare vazukuru vangu. zvino aiwa kava kana ndakaringisa bwere dzangu tsani kuvamba kuringana nemi kabwere dzangu kana kukwendera mukati mematare. zvanzi nasekuru kana akutarisai vazukuru vangu akazi kutanga kupinda mukati mematare angu. chokwada sekuru akasika kutanga takambouya kati nhau yedu inoda tine vabereki kuria kwakabva amai. ndinooro kanhai bhofu hanzi ndizvo. tikadzai wakandau yenyu yekudana chekambereko. zvanzi ndizvo ndautsanangure vazukuru ana mhofu kuti nhau yenyu kuda munhu akakuberekai mukati memusha. zvino makuendera ndivo here mukati mematare. zvanzi vamauya navo ndivo here vabereki venyu ava vazukuru mukati mematare. chokwada sekuru ndivava. ekandi hanzi ndiro vazukuru. zvino ndinokugamuchirai kana soko mukati mematare. zvanzi ndinokugamuchirana soko mukati mematare. ndakuzivai muchiri parefu musati makuendera mukati ndakuziva mematare. vazukuru musati mapinda mukati mematare angu. zvino manyepo here kuti dupo renyu izvo. hanzi kunyepa here kuti mutumbo wenyu ndiwo. ndinoro pwere dzangu. hanzi ndizvo vazukuru vangu. zvino ndo nhau iripo pano pane nhau iripo pwere dzangu. zvanzi ndo nyaya yada kutsanangurei pano mukaya vazukuru yapa vangu. matsutso kana suno mukati mevapwere. zvanzi yapa matambudziko mukati mevana venyu ava. yakatekedzwa nekapwere aka kwamhofu kanonzi Tawanda. zvanzi yakatekedzwa nemwana wenyu anonzi Tawanda ndiye akaita nhau iyo. akaita nemabhonyo zvakare nhasi unonanya kutumburana jekamboreko. zvanzi yakarara namai wake mukati memubereki. ndituraenza bate kumeso imi ndimsina muromo. waita basa sawira wandisungura. waita basa sawira wandisungura. gara pasi. ambate kumeso kagamagaemusa kwendina ndikanika wandiri kunoreketandire mukati mematare ako. zvanzi anditsika ndingana. zvanzi andisika uyo ndiwo mai vacho. ndini mai wake akarara neni mwana uyu. waita basa sawira wandisunungura. waita basa sawira. zvino ndoaiwa ndikugamuchira zvanziwo ndogamuchira sawira. zvino ndipangire kairona ndakatenga izairo pwere yangu. zvanzi sanangure nhaiwa sawira ndakafambisa iro. ndokuti pwere dzangu dzakachiti manyepoka. zvanzi vana vati kunyepa kanhaiwe. regai ndikupangire sawira. ndaida kugarwa nhaka vakandirambira vanava. nhasi uno Tawanda akarora neni mwana. ndakaremerwa. ndimusabate kumeso imi. zvino zviregera kuita shungu. zvinokwendera waita zvakanaka zvakanaka mshinga makavira leo. Ani mairamba izvo kachokwadi chakuda mairamba chiita mairamba.
Harina Zvinondiudza pangira pwere dzangu raenda kuti ndikuripa Sawira wandisunungura ndoda kutaura zvinobva pamwoyo wako Sawira ndoda kuripa Sawira nevana zvinovaifungidza kuti idambe ina ndikupanga akandichirika mwana uyu ndine bundu nemwana nau yenyu Sawira hati nau yako Sawira ndinoitekeidza Sawira handinoigadzira Sawira zvino rinongera kuda kuti aiwanga rinoda kugarwa pasi chakwere zvanzi nyaya inogarwa pasi nevana vako Sawira kwere dzako dzokuripaka zvanzi vana vako kuripa zvino kana dzike dzakuripira iwe zvinenge pane kuda kunoringana zvakare kunoripa zvakare kuna muchangamire zvanzi iwo kana waripirwa nyaya inofanira zvinoperera kumadzimambo nokuti makuna akatekeidzwa ipapo nasuno anokonzera zvakare nasuno kunenge nasuno pamakume ehove kuturuka zvanzi nhau iyi inhau yemakuna akaitika nyangwe mvura chaiyo kuti inaye inogona kunetsa kuti inaye ndoenzi makuna iwawa zvanzi ndo makuna nechisanangura Sawira wapangire wana wapedzere Sawira wakabva kure naro basa Sawira basa nderako unorigona Sawira ndikukucha Sawira uri mukuru Sawira kwaunobva kunyanza kure wapangire Sawira wazadisa kuti kwere pamusoro pekwere dzako zvanzi zvaive zvakanaka kuti wauya watsanangurira vana vako ava ndizvozvo Sawira zvino vachatanga nekundoripa ndonhau iripo pano zvanzi ndatanga ndoripa ndonhau iri pano ndizvozvo Sawira vanogana vakuripira zvizere asi muchada kuti vazonotekana kundiripira zvakare kwachangamira handipo zvanzi kana wakuripira asi nyaya inofanira kuperera kwamambo kwamadzimambo ndizvozvo Sawira makuna iroro ndanotsi makuna Sawira zvanzi ndiwo makuna akaitwa nemwana wako uyu ndizvozvo Sawira abana rakanyangara kuipa Sawira zvanzi apa chakaipa muzukuru wacho ndinoritekedzai ini zvanzi ndinokugadzirira nhau yako pano Sawira aiwa unozorora chizorora zvako zvanzi zoro zvako Sawira hapana chakanyangara kuipa zvanzi apa nyaya tainzwa sekuru saka injera ndisvitse kuwakuru zvino imi makuendera muri pwere kunyange Sawira akuendera pamusoro pemapwere kadzi zvanzi mimi mauya muri vana nyangwe Sawira zvino nhau yenyu kuti muitekaire manake inenge chinoda vakuru kuenda kwavo kuna vachikuru mukati mematumbe zvanzi nhau yenyu iyi mauya muri vana ndaida vakuru venyu hamuna vakuru here mukati memusha vakuru variko asi manje vananga vandituma kuti enda unonzwa kuti inyaya yei saka tasiziva kuti ndo zvakaitika saka maita basa sekuru zvino nhau iyi kuti itekere manake kuita mayoda kuti mundopetuka mutange manoringana nevana vakuru vagere mukati mematumba edu zvanzi nhau yenyu kuti famba zvakanaka zvida kuti ndiona ndopamwa nateteguru mukati mematare kwatatekaira zvanzi munotsanangwa nevakuru venyu kuti zvataura nateguru kana kwasekuru kwataenda kwatafambawo nevana tinotenda sekuru hamugoni kuitekaidza muri vamevapwere zvanzi handigone kuigadzirisa nemimi vana vadiki mata vadiki chemune mukaka pamuno zvino munditurira vakuru vemukati mematumba ikwe zvanzi munoenda kuna vakuru venyu munovatsanangura navaisanangura pano kuti zvakationa tawanda tinotenda sekuru ndiro pwere dzangu handizva zukuru aiwa tinoitekaidza totekaira mana ake anzaiwa tinogadzira vazukuru chaifambisa zvakanaka musunungurwe pwere dzangu zvanzi kuti musunungurwe vazukuru vangu musunungurwe nokuti hamufani kutekaidza kana kudzungaidzwa nemhaka yemusina kutekaidza imi zvanzi da kuti mufambe musadzungaidzwa nemhaka zvamusina kubata kana kuita mugare zvakanaka zvanzi kuti mugare zvakanaka vazukuru ndiro pwere dzangu zvanzi vazukuru tinotenda nasawira kuendera uyu zvanzi tinotenda nasawira auya uyu tatenda sekuru vana vakadai zvino pane vakaita rimwe chete rakada kuti pangera here pwere dzangu zvanzi pane anga asida kutsanangura here kana kuti mubvunzo wada kutsanangurawo pakati pake pamakagara kudai ane mubvunzo wana kutaura
Sekuru ini nangu handina mubvunzo asi ndingotiwo kana tasvikawo ingadei tafambawo zvakanaka takwanisa kupangirawo vakuru vedu kuti tose tadzoka taitapo here uyezve vakuru kwavari nzvimbo dziri kure saka mari dzemabhazi ndo dzainetsa nekuda kwekurarama kwacho kwatiri kuita tinotenda nebasa ramatipangira ndinotekaidza usarichemera iroro pwere yangu zvanzi usazvitya muzukuru ndichakugadzira nyaya iyi muzukuru aiwa ndizvozvo sekuru zvatenda kubvunzawo kana dzimba chaidzodzo kuramba kumira sendo nyaya yangu chete paingori aiwa ndinotekaidza usarichemera pwere zvanzi aiwa muzukuru ndichakutakadzira nhau iyi usatichema zvakanaka sekuru zviri munzewe pane mumwe ane mvunzo